Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Chandiunzawo pano ndechekuti ndakabhadharwawo nevamwewo minista vandinototya kutotaura nezita ravo. Saka ndakabhadharwa yainge iri nguva yema-elections. Ndakabhadharwa kuti ndinge ndichienda kunofushira kamwe kamwana kainge kachiri kacheche. Aka kamwana aka kainge kachiri kutorarama, mufunge zvenyu. Asi ndakaita zvivindi zvekuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Panguva yacho iyoyo mukoma, ndingangoti ndainge ndiriwo panzara, ndainge ndichida mari zvekutodaro. That was when pandakabva ndachizoudzwa neimwe friend yangu. Ndainge ndakambogara neumwe murume uyo ainge ari muNdebele, ainge achibva kuBulawayo. Saka akabva achizondiudza kuti ainge ava kuenda kuDurban. From there on handina kukwanisa kuzowana mafone numbers ake zvekare. Saka akazondifonera nerimwe gore akabva anditi, nhai shamwari kukuri sei? Then ndo patakabva tachizotanga kutaura, but ndakamubvunza ndichamubvunza zvekare kudzamara ndichizozviziva kuti kuwana kwaakaita mafone numbers angu akamawana sei. Akamapiwa nevakomana vaya vane mazita anotyisa. Saka vanotoziva kunyangwe mafone numbers ako chaiwo. Vatori nenzira dzekuti kana vachida mafone numbers ako vanomawana. Saka akandiudza kuti ndine vakandipa mafone numbers. Saka ndikutsvaka munhu wekuti ndinokwanisa kushandidzana naye. Ndikabva ndati kushandidzana naye sei? What do you mean? Akabva anditi, ko unoda kugara kuJoni ikoko kusvika zvaita sei? Ndo pandakabva ndachizomuudza kuti ndainge ndisingachadi kuti ndirambe ndichigara muJoni, but nhamo yainge iripo yainge iri yekuti ndainge ndisingazivi kuti kana ndikaenda kumusha ndotangira papi. Akabva ati kwandiri, aiwa hazvinetsi, ndinokwanisa kukuitira plani. Akandiudza kuti ainge aine zvimabhindauko zvake zvakati wandei. Saka achitaura neni iye akaita sekunge ainge ava neconstruction company yake. Ndikabva ndati kubva zvakanaka, which means kuti kana ndikaenda kumba ndinototanga kutoshanda because muJoni ndainge ndakadzidzirawo basa rehubhirita. Kamupaya ndatumidzirwa mari ndokubva ndachizoenda kumusha. Ndakamuudza kuti ndainge ndichida kutanga ndamboenda kunoona vabereki vangu. Akabva anditi, kasi une munhu wawakazivisa here kuti uri munzira uri kuuya? Ndikabva ndati hongu sawira, ndine vanhu vakati wandei avo vandakaudza kuti ndiri munzira ndiri kuuya. Akabva ati saka chitoburuka zvako bhazi udzokere kuSouth Africa. Ndikabva ndati what do you mean shamwari? Handina kana mari kaini sezvaunoziva, ndiwe wakatonditumidzira mari. Akabva andikaukuletera pamari iyo ainge akanditumidzira. Akabva ati pane munhu achataura newe, munhu uyu achazokuitira e-wallet. Mari iyoyo inokwana kuti unge uchizobva muMessina kuenda kuJoburg. Sezvaakataura mukoma ndozvakaitika. Ndakati ndichangokrosa ndichibva kuZimbabwe ndichidzoka kuSouth Africa, ndakabva ndatoona umwe munhu achindifonera. Akabva andiudza kuti ainge atumwa nefriend yangu kuti ange achinditumidzira mari ye-e-wallet. Akabva anditi, next time kana ndikakuti uya kumusha haufanire kuti unge uchiudza kana ani zvake. Zvose zvaunenge uchazoita unofanira kuti unge uchizozviita uri undercover, and vanhu havafaniri kuti vange vachiziva kuti basa raunoita unoita basa rei. So mukoma ndakabva ndachizogara zvangu muJoni, zvinhu zvakaoma kudaro. Ndingangoti pakapera about 2 to 3 months ndakabva ndachizoona phone yapinda. Saka ainge ari munhu aigara achingochinja mafone numbers nguva dzose. Akabva achizoti kwandiri ainge aine kabasa ako kaainge achida kuti ndinge ndichizomubatsira nako kabasa ikako. So then ndo pandakabva ndachizodzokera kumba. But pandakadzokera kumba ipapo mukomanashi handina kana wandakaudza, kana mukadzi uyo wandainge ndava kugara naye handina kumbogara ndakamuzivisa kuti ndainge ndava munzira ndichidzokera kuZimbabwe. Ndakaenda kumusha ndikanogamuchirwa nevakomana. Pandakangoona ndichigamuchirwa neimwe Benz yainge isina manamba
number plates iri yeblack. Ndakabva ndatoziva kuti vakomana ava vanoita basa rei. Vakanditora vakabva vachizoenda neni kuguest house, vakabva vandiudza kuti bhururu wangu iye kune kwaainge atumwa, kune kwaainge aenda kumbonobata basa. Ndainge ndisingatozivi kuti kubata basa kwacho kwavainge vachireva kwainge kuri kutouraya vanhu vaya vekuti vanenge vachiita zvisingatendedzwe munyika, ndo basa racho iroro raainge achibata. Saka bhururu wangu uyu paakazondiudza kuti iye ndiro basa iro raainge ava kuita kuvaka, it was just a code name yekuti ndinoita zvekuvaka, but hapana kuvaka kwaainge achimboita. Ainge ari munhu ainge achitumwa kuti ange achienda kunouraya chaiko, not kurova but kutouraya, kuvhundutsira vanhu. Ende kunovhundutsira vanhu kwavainge vachiita nekwandakazoita ndekwekuti taisvika pamusha kana kuti pamba pemunhu uyo anenge achiita zvisingabvumidzwi munyika, then tobva tachizotora kana mwana wake. Dzimwe nguva taikwanisa kubatwa kana nemweya wakaipa kwazvo zvekuti kana aine vana vasikana tainge tisingasarudzi kuti vana ivavo vanenge vaine makore mangani, nekuti pakunopiwa training yatakapiwa takanzi pachigandanga unofanira kuti unge uchiita zvinhu zvekuti zvinenge zvisina kujairirika, zvekuti kana munhu ukamuitira utsinye hwakadaro hwekuti aine vana pamba pake osiya warara nevana vake, haafi akazvikanganwa. Kunyangwe akanzwa panenge pachitaurwa nezvematongerwo enyika anobvapo achitiza. Saka ndo rainge riri basa redu iroro, asi iye ainge asina kundizivisa kuti ndo basa iro raainge achiita. Ndakafara ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichishanda zvangu ndichiita zvekuvaka ndiri munyika yangu than kuti ndinge ndichitambudzika ndiri muJoburg. Zvimwe kuda ndaikwanisa kuzotogumisidzirawo ndatotanga kambani yangu. Pandakaendeswa kuguest house, hama dzangu ndakafara chaizvo nekuti ndakaona kuti ichi chainge chatova chirungo. Iye akazouya zvake after 2 days. Akati auya kudaro, ndakati ndichimutarisa mumanakles umu ndakaona kuti ainge akakuvara maoko ake ose awa. Ndikamubvunza kuti nhai bhururu, ko chii chakaitika kwauri? Akabva ati akakuvara apo pavainge vari kubasa. Anoti iye akatsvedza ndokubva achizonodonha pasi. Ndikabva ndati but ndakangosuspekta hangu izvo mukoma kwacho kwavainge vakaenda kunobata basa. Mukoma Nashe vakarova munhu nezvibhakera kusvika munhu iyeye achizoshayika. Pavakomana avo vaainge akaenda navo patori nevamwe vakomana vakatotsemuka mabhonzo emumaoko mushure mekunge varova munhu iyeye kuzonosvika achizonofa. Saka after a couple of days ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti basa rangu rainge riri rei, uye zvekare ndainge ndichazoshanda on contract basis, uye zvekare ndainge ndichazongobhadharwawo ne-random person, zvekuti kana tapedza kubata basa taingonzi endai mutown munogara murestaurant yakati. Magaramo murestaurant imomo paizongosvika varume vanenge vaine masutu avo vaine maenvelope, mobva matopiwa maenvelope. Hapana anotaura neumwe, aziva kwake aziva kwake, mushure mekunge matambidzwa mari dzenyu. Ndikabva ndati kubva zvakanaka. Kwamana chipanguva yacho iyoyo handina kana kuzomboita hanya nazvo ini kuti ndichazonzi ndichange ndiri munhu anenge achiponda vanhu. Ndainge ndava kutoverenga kuti kana ndikauraya vanhu kana 10, nekuti tainge takavimbiswa kuti pamunhu woga woga uyo watinenge tavhundutsira kuti asazoita zvematongerwo enyika taipiwa $2,000 pamunhu, ende taifanira kuti tinge tichishandisa matactic ekuti munhu iyeye kuzonosvika achizonopinda muguva haazode kunzwa zvekare kuti kune chinonzi matongerwo enyika. Then that was when pandakabva ndachizobvuma ini, handidi kukunyeperai mukoma Nashe, ndakabvuma. Then tikabva tachizotanga kufamba tichiita zvekurova vanhu. Saka tichifamba kudaro tichiita zvekurova vanhu, pane kumwe kwatakazoendeswa. Taendako ikoko takabva tachizorova umwe muchembere. Tarova muchembere iyeye takati tiri munzira tichidzoka kuHarare
takarova nzou nemotikari. Motikari iyoyo mukoma yakaparara, but tose tiri 6 tainge tiri mumotikari imomo hakuna kana akambokuvara kana scratch kuratidza kuti waita accident. Saka takazoti tafonera avo vainge vachituma kuti tainge taita accident uye zvekare tainge tarova nzou. Ndipo apo patakabva tachizotumidzirwa motikari yakazouya ikabva yachizotitora. Motikari yatitora kudaro takabva tachizorova zvekare imwe nzou. Mufunge zvenyu mukomanashi, motikari 3 dzakaparara pasina kana mazuva, nekuti taiti tikaita accident tombogarapo ipapo tichinzi vakomana garai ipapo, handiti mari yokudya munayo here, then kobva kwachizouya motikari. Saka takazoti tichisvika kuHarare takabva tachizoudzwa kuti muchembere uyo watainge takarova tainge takaita mistake, nekuti tainge takarova munhu ainge aine zvinhu zvake. Saka pazvakanzi ainge aine zvinhu zvake, iniwo ndainge ndisina kunzwisisa kuti zvinhu zvake zvimbori zvii izvozvo. Izvo vainge vachitoreva kutoti zvidhoma, ainge aine zvidhoma muchembere iyeye. Saka ainge akatumidzira zvidhoma zvake ndo zvatainge tichiona sekunge dzainge dziri nzou, izvo zvainge zviri zvidhoma. Saka ndipo patakabva tachizotanga kuendeswa kun'anga, asi muchembere uyu ainge achiroya chaizvo mukoma, akaramba achingonetsa vaya avo vatainge tichishandira. Ini pachezvangu mukoma handina chandingati ndaisangana nacho, asi ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndakati ndichifamba neumwe wangu, saka akabva achizongotanga kungoridza mhere. Ndikabva ndati kochi tainge tiine imwe motikari yatainge tichifamba nayo yainge iri Prado, kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda. Akabva ati iye ainge asingatodi kuti tinge tichienderera mberi nerwendo rwedu, nekuti kwainge kuine munhu uyo watainge tichifanira kuti tinge tichienda kunotora tinge tichizodzoka naye kuHarare. Akabva ati ndava kutya, because iye anoti akaona kuti mumotikari medu mainge muine zvidhoma zvainge zvirimo, but ini handina chandakaona. Saka takabva tachizoendeswa kun'anga. Taendeswa kun'anga kuya takabva tachizoudzwa kuti zvidhoma zvagogo vaya zvainge zvava kungoramba zvichingotiteverera nguva dzose. Tikabva tanzi sezvo zvidhoma izvi zvainge zvava kungogara zvichititeverera nguva dzose, zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita ndezvekuti taifanira kutoti tinge tichitoponda kuponda kana kuti kuviga munhu ari mupenyu. Saka n'anga yacho ndiyo yakazotora sarudzo yekuti taifanira kuti tinge tichizoviga mwana achiri mupenyu. Saka tainge tiine bhuku redu iro rataigara tiinaro. Bhuku iri taigara naro takanyora mazita evanhu avo vatinenge tichida kuzokidnepa later on in the future. Takabva tachizoenda kune rumwe ruzevha. Taendako ikoko ndopatakabva tachizosvika pamba pe umwe murume uyu aizivikanwa kwazvo kuti aifarira zvematongerwo enyika, ende aiva munhu wekuti aifarira kungopikisana nezvinenge zvataurwa nemadzishe ekumavhileji ikoko, achizviedza maningi ndava. Ndokubva tachizosvika pamba pake. Takasvika pamba pake mukomanashi painge paine muroora wake nemwana wake vainge vachangobvawo kusvika vachibva kuJoni. Takangosvika nekungotora mwana tikabva tavavhundutsira, tikabva tatongopinda mumotikari ndokubva tatotora mwana uya. Mwana iyeye takadhiraivha tikaenda mune rimwe game park. Tainge tiine maturuzi edu ebasa. Pakashandwa mukoma, nekuti mugame park imomo macho matainge tiri mainge muine mhuka dzakaita sana shumba, nzou nedzimwe mhuka dzakangosiyana. Then that was when patakabva tachizomuviga mwana uyu mukoma takadhiraivha naye for about 1 hour achingochema chete. Aichema non-stop achiita zviya zvichinhinhiva, ende iye aitota sekunge ainge achitoziva kutoti mazuva ake ekurarama pasi pano pezuva ainge akwana. Takamuviga ari mupenyu. Vamwe vangu vainge vachida kuita wekukandiramo muguva imomo, but ndakamunzwira tsitsi ndokubva ndapindamo mugomba ratainge tachera ndikamuradzika zvakanaka, ndikamufukidza nebaby blanket ndokubva ndachizobudamo mugomba imomo. Tikabva tatanga kufushira mhere yaakarova
mwana uyu, nanhasi uno inondirwadza kusvika pari nhasi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma Nashi, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Asi kuburikidza nezvose izvo zvandakaita ndokuzotoita mari kwandakaita. Takazopiwa mining claim, tikatanga kuita zvekusponsor makorokoza, ende mari tainge tichipiwa ndokubva ndachizouya kunoku kuJoni. Ndauya kuno kuJoni ndikaramba ndichienderera mberi neupenyu hwangu. Vanotondiziva havatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita, ende kana kuri kunzi ndikasangana nemi one on one hamungambofi makabvuma kuti ndini ndakazviita zvose izvi zvandakuudzai. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashi ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Chandiunzawo pano inhau yekuti upenyu hwazondiomera mukoma. Ndiri kutsvaka basa meno kana muine vanhu vamunoziva vane mamochwari. Ndine umwe mundara uyo wandinowirirana naye. Mundara uyu ndewe kuMalawi. Saka akati kwandiri, kana uchida kuita mari shanda kumochwari, kana wawana basa kumochwari wozouya uchizondiudza. Mundara uyu anongoita zvehun'anga uye zvikari vanoita zvemagic money. Saka ndakaenda kwaari ndichiti, mundara tarirawo kuti ndiri kutambudzika sei, ko wadii wandibatsira ndakwanisawo kuwana basa. Saka iye akabva achizoti kwandiri, iwewe ndava kukupa task yekuti ungo uchitsvaka basa. Kana ukatsvaka basa ukariwana uzodzoka kwandiri. Kana wazodzoka kwandiri ndichakuudza zvekuzoita. Ndikabva ndati basa rei? Akabva achizoti kwandiri, kana uchikwanisa ndinoda kuti unge uchitsvaka basa kuri kumochwari. Ndo zvavakandiudza sekuru vacho ivavo. Handizivi kana kuine ane moyo munyoro uyo anoda kundibatsira ndinge ndichiwanawo basa pamochwari, kunyange kana kuine anenge aine hama yake inenge iine mochwari. I am willing kushanda hangu pasina pay, ndinge ndichizonzwa kuti sekuru ava vekuMalawi vari kuda kuti ndinge ndichizoita sei. Kana kuri kunzi ndinenge ndava kushandapo pamochwari ipapo, kutya hangu handisi kutya, asi ndatora sarudzo yekuti ndinge ndichiita zvinhu izvi iro rinogore risati rapera, because ndikare mhani ndatambudzika muno munyika yevatorwa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndine trauma yakanyanyisa kwazvo. Izvo ndo zvakaitika mufunge zvenyu mukoma Nashi. Ndakatanga kurara nababa vangu apo pandainge ndine 13 years. Chinondinetsa ndechekuti ndini ndakato approacha baba ndikabva ndatanga kutaura navo. Baba ndakavaudza kuti ndainge ndichivada. Baba vakatombondirova, ndikatanga kuchema ndikavakumbira kuti vasazoudza amai. Saka vakabva vachizongonyarara. mukoma Nashi baba vangu ndaivaisa pamuidzo, ndaivataimira paya apo pavanenge vakagara. Kana kuri kunzi amai kana vasipo, ndaienda ndonogara pamakumbo avo ndobva ndatanga kuita zvisina basa ndichitamba navo. Saka ivo vakatanga vachandirova kudzamara vava kungonyarara vachiti ndoda kuona kuti unosvika kupi nezvose izvo zvauri kuita. Ndakazoti nerimwe zuva amai pavainge vasipo, baba vangu ndakavatengera doro kusvika vadhakwa mukoma, ndokubva ndachizoenda kurumu kwavo ndikabva ndachizorara navo. Apa ndainge ndichiri ne13 years. Sandikuti ndainge ndatotanga kuita zvemaboyfriends, kwete, mufunge zvenyu mukoma. Ndakatotanga naivo baba, ndakazobatira pamuviri ndiine 14 years. Nhumbu iyoyo ndakaibvisa ndiri ndega. Zvivindi zvandakaita handitombozivi kuti zvakabva kupi. Ndakangobvunza baba kuti
vaikwanisa here kundiudza mishonga iyo inoshandiswa kana kuri kunzi munhu anenge achida kugadzira guchu. Ndainge ndichingonzwa kuti zvinhu zvinovava izvo zvinokwanisa kubvisa nhumbu, so ndakabva ndachizoenda musango ndiine kapadza kangu. Ndaenda musango kudaro ndiine kapadza kangu ndokubva ndachera ndikamikisa guchu rangu ndiriko kusango ikoko, ndokubva ndachizodzoka zvangu ndichinwa. Ngoma ndakati ndichipedza kunwa 2 liters iyaya ndakabva ndatanga kunzwa ndichibayiwa pazasi peguvhu apa. Ndainge ndisingachakwanisi kana kumira kana kuita sei. Ndakazvishingisa ngoma nashi ndikaita mabasa ose epamba ndisingadi kuti amai vange vachizviona. Then that was when apo pandakazotanga kublita wainge hwava usiku patori nechakabuda ngoma nashi. Ndo zvakaitikawo izvi pakati pangu nababa vangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Naimi kozvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Nyanza ndizivi kuti baba ivo ndo vakandishandisira mishonga here, vakaita sekunge vainge vasingadi zvavo but vainge vachida, because hanzi ndini ndakatotanga baba vangu ndichiri ne13 years. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.